Respect me brethren, Slim Dogs. Remember, at the Weather Team Mineral Water, Mineral Movement, they are with Dr. Rauf. 2020, it's Mawani Gorenori. Dr. Rauf, play something for people. Simplex music. When Buram Satimam say, Padaboga. So, Mukoma Slim Dogs. In the Sakawanda, and Roda Chinchan, Roda Ricale for a man in China. Head if you attack, I go in on the Ripun for Chinchan. Nova Takani Magoma to Fura Panja, Chef Tanga, Nakutanga, Nakatira Sita, Nova Tisani Magoma in the Richita Wataneta, and Gomadatsia Fura Itan, Punamba Sina Kondifita, they got the 82, Nakuta Kutenga Kamuchofa, Noreka Famba Nefutundi Nepiti, Mganatu, Ameno Senu Mugada Konditoma Monopobu Damutu, they got the 83, Noitama Baby 33, Passetti Chinyanga Kuda 3, Kuvalai, one Kunobata 3, one Vuravaka Reba Kungemukamutri, they got the 84, Atandi Pasando 44, Nopata Gumawaka Terasamo, Wefadi Pekutanga no 24, and this is Magima and a new 44, 25, Nakurova 429, Wefana when you want my wife, Natokataka life, Mamari Kuroma Jive, Alefano in the Kunge wife in the 86, Nakuta Kushandisa Matrix, and the new Kutuke Kunge works, the Naira Kunge Dax, Nakamira Fema jokes, Nakuruma Goma Kutarika Fox, and the 87 Mufundas in the Tendo Samayetini, Sokoraka Tosika Kutepinisa Adamu Mugatini, Momatinization, Chipea, Tesheni, Odabuka in the 88, I'm mining, I'm mining, I'm mining, I'm mining, I'm mining, I'm mining, Slimu, it's also Tara mining, as Baba Kurumu number Sivakuti Gudi, Sikadana Silent, the Chakai Pachi, Siva Povaka, Siva Manatikudi, Shatimori one, Katimova Gadi, Corina Mucha Condes a fight, Mukangodarumu no pizza patites, and Suru Makapinda bedroom Kazimalet, which can have a message for me and very perfect. Corina Mucha Condes a fight, Mukangodarumu no pizza patites, and Suru Makapinda bedroom Kazimalet, which can have a message for me and very perfect. My time is take mining, my chokes are Kakaro, I did waiting. I said, Mama, could remember that you're signing. The Maria could take the quick tea. What do it? On my fan and in the Muruza, you're a premier Kaputekuma. The Katirisi Piaguya Caruza, Slim Dogs, the Gazans in the Diffuser, Chakamata Banana, the Kanyaka Digi, Mumu to put up in Amchiki, Namotisori Wambukas and Swiki, or that is our Musiki, Tikunegere Samari, and Tikunegere Sawira, Chitima Chitore, Panakufamba Chitaura, Ungada Torera, Tikunegere Samari, and Tikunegere Sawira, Chitima Chitore, Panakufamba Chitaura, Ungada Torera, and the way to get it was on the Chingan, Kochi, Kotachi, Japanera, when he died, must buy and the two of our tolerate at night, who come away to which are so funga mine by Batiwai, Tayan, the second digita, so and data, Sekese, Chauka Pumashure, but Capina, Nekubuda, Panochi, Sakati, Watopanga, no face, I say, Antikunegere Shamari, Antikunegere Sawira, Chitima Chitore, Panekufombo Chitaura, Gadaiwa Torera, Antikunegere Shamari, Antikunegere Sawira, Chitima Chitore, Panekufombo Chitaura, Gadaiwa Torera, Wemfura, Makati Vesenda Capeta, Nekutive Sevaida Kudanana with Kona Semukango Game offer, Abunda Ikunda Vanundiri and the Kafa, Chitato Zamunika, we are with the soap and top, Takashiba Moras as a night on Abato, Tino Tawirana, Laitalingo, Taimandikoro, Pomo, Nemo, Samoyo, Keku, Chivas, Okumuka, Nina, and Yodabe, Chichida Singer, so you take a Pamon Sandira, Mufunzo, Kuti, Hirigo Timbo, Baba, Canada, we are Iko, Pomen the China Kukena, they just say, Kamufundi, explainer, Manditore Manavanguma Sarane, Apundai and Nakupone, Sepi, they try to go to Community Play, Nidipatuse, my Tuni Bobaniki, Mundi Chungan Soro, Motirangara Matoro, Chandava Kujemera Sororo, the end of Jerusalem and the Poikero, Hirigo Timboe, Baba, Canada, we are Iko, Pamundi China Kukena, they just say, Chobadia, Chipute Ugama, Chimoja Toshino Robesama, Patakupikira Sabo, Pikipa Melipamari, Sana Wakangora, Tofu, Samudi Chobadi, Hidopera, Quaichapera, Nyacho. When Muram Satmansia, Chobadia, Chipute Ugama,
chimwe chacho chinorovesa mambama vachakupikira zvavo kuti pamberi paMwari kana vakangwara usangoti chokwadi inopera here kwaichaperera nyaya yacho regai muone zvinhu kuchabuda chokwadi ava vari kuzama kumboramba zvavo mukazvitarisa vanoziva chokwadi asi kwaichaperera nyaya yacho regai muone zvinhu kuchabuda chokwadi ava vari kuzama kumboramba zvavo mukazvitarisa vanoziva chokwadi mapeto isi munoda kushanda asi hakuna mabasa ichi ndo chokwadi mese munoda majagwa asi mari haisi kutamba ichi ndo chokwadi imi zvamava kupinda muresi pane hwani achakundwa ichi ndo chokwadi maiti gumbura anonamata bati chaakazosungirwa ndo chokwadi imi mungatisunge zvenyu asi hatiregere kupema ndo chokwadi zvakamunzi wemvura idhara zvikanzi Slim Dogs kuzakamenecho minarawata wefoti wemvura fantana levels Dr. Raufu baba vaiti huku iri kudya mazai ayo mukangozvireva kuvanhukoyo mai vakati muromo zvinyarare meso zvavo vazvionere mufunge zvenyu baba vakacheva mwana wavo musikana vakarara naye zvavo chongoti kwaisava kuda kwavo kunyangira nhiyo dzangu zechikovo wanga washayeiko murume wangu iwe chongwe kundibatira nhiyo dzangu kuudza tete vanoti usati bufu kadaro tingatovengana kusvika murufu amai zvinhu zvakavabata vakabatwa bhipi zvese neshuga imi vakatombofunga kunoroka vakati ndatyira imi vana fanzani pane nyaya yavanoda kutaura mai asi inogumira pamuromo hamuzvione here mukoma vakada kutaura vanozo nekutya kusungiswa baba vakati regai ndiende takangona vatakura mukwende ndo mudzimu wakupa vende zvoreva kuti bhonzo mukanwa aukande pasina nguva mai vakangoti sarai musazongogara vanangofambai zvichireva baba ngoziva tiparira panotoda kuripa apa zvingati zvimbira sekuru vakati panodiwa mombe sanare dzinotsika kuti zvifambe nyaya yakavava mari sedambe vakoma dai tambobatana sepanhembe inarawata zvinhu zvaramba zviri tauni mugoma muti tinosvika kupi winji tikangogara mari toiwana kupi zvodhura kwatiri kwevamwe zviri chipi hameno tichanobudira kupi padaboka handei chete ndinokubatsira kune mariko kuti nonobudira hatina kuchaira zvekungokumbira hatikumbire aiwa ini ndoenda ndakavaoneka muchembere ndikakumbira nedenga vanditendere tokutara ufunya yanga tidzifambire pano ndauya mahwindi munditambire wemvura titambire ngatichichanetsa tikubatsire ramba uchingorova usamire kana ndoshaura iwe ndidaire ndichiri kwere handina chandakabata-bata pasine mahwindi tatova matokuchata onava matero kwatakabva mukata mama vakanditi vanoda mabata-bata giya tisi kuzodzoka shure kusvika taisa mumambure ini kumberi iwe chivhara kumashure aiwa ini ndoenda ndakavaoneka muchembere ndikakumbira nendenga vanditendere tokutara ufunya yanga tidzifambire kana ndauya mahwindi munditambire wemvura titambire ngatichichanetsa tikubatsire ramba uchingorova usamire kana ndoshaura iwe ndidaire mafanzi asimbise zvinhu zvisiko vanogara vakulaina izvi hazviko manje ipapo ndipo pauchavaratidza zvatinosangana nazvo ndikazvitaura munonzwa tsitsi chinodiwa mulaifi kubhalanzisa metsi toona tv nyange pasina magetsi imetsi saka musapidhiri matsotsi mabhasindiabo Doctor, when we look in your eyes, I feel high like a bird in the sky. To leave me girlfriend, don't try. Oh, who that want to tell me where can I get special man like you? Oh, nana, special man like you. I love you. What I want is you. Let me tell you something. I want to marry you. Can I get special man like you? Oh, nana, special man like you. I love you. What I want is you. Let me
weekend takachaja kufura battery tiri kupisa padabuka vanoritikuka vofamba sevada kuchoka bokumanyamanya ungati vakanonoka mukoma vakaloka varova mabhava vaziso vabva